Hi guys, welcome to TFFL's TV. We are back again with the latest gossip. Nyazi rikupisa dzirikutenderera pa social media. Se Wicknel wezidumbu anozikanwa nokubira vanhu mari dzemasola kugwanda. Apindura zvataurwa na Olinder Chapel. Audzwa chokwadi chemahara chinorwadza. Saka iye apindura achiti ane shungu, she wishes she could do the same, but apa panoda real man, kwete 2 cents dzekugeza chembere kunze uko, adzikwani apa. Tengera great man yarisi, please, you always call yourself a millionaire in pounds. I have spent 10 times her net worth buying people kazi. Ndozvataurwa nani na Wicknel idedzera kuti kwete yako mari yekugeza chembere kunze kwenyika. Asi vazukuru vambuya naenda vaita inonzi mixed reactions, zvakasiyana siyana. Vamwe vachiti Olinder ataura chokwadi, vamwe vachiti Wicknel ataura chokwadi. Aripo mumwe munhu auya akati Olinder ataura chokwadi chinomurwadza, uyu achingoti zidumbu. Kuchitungwidzwa kuri kutsvagwa mvura iyo yakazara muzidumbu rake. Mumwe munhu akati yako Wicknel ndeye kuba wakadya mari yemasola ekugwanda uku, haina kuchena. Mari yako ya Olinder is better, anoshanda nesimba rake than you unoba nezanupf yako. Mumwe munhu akati mari gona joki iro se Wicknel rinofarisa. Mumwe munhu akati mari yeropa ya ndo yaonga fare nayo kudada nayo here nayo Wicknel. Mumwe munhu akati mukurudzi kamai, who knows kuti mari yamukutengera vanhu mota muri iri kubvepi. Mumwe munhu akati yes, magona se Wicknel mahure anoda kunyepa kuzviita mbinga dzefeki marigona. Mumwe munhu akati batsirai vanotambura iwe se Wicknel, kwete zvako. Izvi ndo zviri kutaurwa. Vamwe vanhu vari kuti Olinder ataura chokwadi, iye Wicknel sei asingabatsiri vanhu vanotambura, achitengera vanhu mota vagara vaine mota dzavo vasingatambure. Vamwe vanhu vari kudedza kuti mota idzi zvangofanana nekuti chikwambo kuchachemwa, vanhu vakawanda vachachema. So handizi guys not to deep, because se Wicknel azviramba, idedzera kuti iwe Olinder unogeza chembere kunze kwenyika. Thank you so much.